Ani naroha munhu kana ruoko rangu kuti ndizvo ndakarova munhu wenyaaitare nangorova munhu iye vakaine vanhu vake vakandirova iye akatoingwa nemainterview pake akatiza nhasi akasungwa here nezvekurova haana kusungwa kutora mafoni zvese nemasola nemabhatiri zvese vakatora saka kudei munokudare kana makatorera munhu muchirova iwe pawakaenda kumapurisa wakamhangana here kumapurisa uchitaura zita rake kuti wachona ndeuyu ndakatomhangana ine nhamba here dzemapurisa acho ndipe Dirobari yakara wadoro mafoni yakatenda kuita arikuti tsvagoso zviri pairi yavogara kudiro idzinamba dzacho kupfuura murimi mukati kabva parumwe takundokaza matseketi matseketi avatone mari kugenza misero ingonzi Tawanda Dina. Tawanda Dina. anonzi Patrick Mbonzere. Ule ararabhira chero report simu wanyepewa here ararabhira waripota charges aiwa angoenda nemedical report wekakuro kwakaita zvinhu akasiya vandirowa medical report ndori ndakaindisa wakati nawo chipatara medical report yacho ndakatosiya pabhesi iriku medical report ndakatosiya pabhesi pa was it this? mupurisa mukatipenda badzanyapo amene waitaura naye iye uyu because ndo area yangu mambo iyo area 2 mapurisa iwaya zvese zvinoitika muarea mangu anondifonera ko uyu munhu akarohwa sei nevanhu hakuna munhu akamurohwa aiwa musadaurizvoka uyo akaenda kurura ndikaenda inini ndatumwa nemapurisa inzwai mukadakuwirirana neni hakuna kuve vanhu vari saidi yetu muchisapota munhu akashata munhu akafana pasingagona kuvapa akakuwara zvokurohwa zvekukuvara iyo nyaya iyo handizima handikutaura chokwadi vabvunze kuti maindira inako here kumuka wakatiza yakauya maindira yakauya usunga munhu nobhatiza kune maindikafuti here izvozvi imi mukakupaita siyana uyo handinetse ndinoenda nayo hamundiza nyaya yake uyu auye kudare achena ndogara pasi mainoita nyaya yavo kwete nyaya yekuti nyaya dziri kumatanga woti kwanzi mari yawakabhadhara kwamako ikoko tinoda mari yedu yakabhadhara kwamako vachirova munhu
kuda kuuraya chaiko Againdi kupedza medhemujeti. Usachejwa. Zasiyara kungezi. Chakura ni wao. Alright. Then foni yangu ile mara munga yeye ngati mara ndio 0773 814 0773 581 462. Maro dala Madam Jerry. Madam Jerry. Nguo yake asindia ngani anatuma wanzi yanga sikuwa sana ibuka wewe mtende nguo But Vashando, also do what out. Ndio magadi ono office kwa mambo ngezi ni nyaya mtakaoni kuona samambo izvozvo saka zvandikufona apa tiri mudare medu handiti nenyaya toda kuti tingobatsirwa chete tikuda constable Matsekete vari kuita nyaya yemukomana anonzi Tawanda Dida akarohwa kunhingi kwaKazimakuko. Saka takuona apa nemi tichitsvaga kuti mupurisa ndoupa angatibatsire chete ndobva kucheguku kanomarora alright. Imi ndazwa zvimurisire arairowo kani ndakuwa namba dzinato oh it's fine. Okay. pamusoro ini ndikuona sekuti nyaya ika uyu ndongoenda naye nebarua enda naye nebarua kuitira kuti inotoitera nyaya ndonyaya ndakuona mapeto ayo iyi endai nayo inozodzoka muno kudare uyo achenurwa odzoka muno ndoita nyaya yake ndisina kutsamusana nevanhu kuti nyaya ikaitwa kudare kwamambo hamugoni kuzonorova vanhu muchitidzosera mubhadharo watada kubhadhara kwamambo zvo zvaivo vachiita uyu hakuna zvakadaro saka handingafanire zvinhu zvakadaro uyu ndoenda naye endai naye amusungwa totoenda tese tiri 3 yes chikunguruka totoenda barua topedza nyaya chiendai ndozokuudza aukapa handoenda naye asina inini totevera nyaya yacho handoenda naye asina patrick
ini ndinotevera nyaya yacho ndega ndipokutwa asi iwo mainjira wakambawaiona we ndina kuiona nyaya ikatoko pamavo mozotevera makuva vanhu chitoda kudzuka mari yatakabhadhara kwamavo hakuna zvakadaro uyu aripo ndozvandinotendaonogadzirana muri tupi nokuti ane claim yake isingakwanise kuti itongo muno mudaro nokuti ine criminal first ndinoda kutanga yaklini musi wachona takatotsamwa wamusiya sei achienda murume wewa ende nini akatodaira foni fana kuuya kuno ndichifunirwa navantu ndo furi kupedzisira kuma4 anobva vasvika naivo varipo ikanziwo wafonera kwamambo ii ndinotora mari ndokuti dzimai yangu akatiza ini ndo vanobata vakapinda mumba vakandirova vatora zvinhu zvese vakaenda akanga akakuwara ikatora mahinga ikavakarona kana pasangana mwana kana kana mwana mudiki pasina baba vangu inini vanomuzukuru wavo ndivo vakatoti anga ari panapa izvezvi vakamutsvaga nembo vakamushaya saka iye zvino ava mupurisa watapa uyu endai kumapurisa kana mapedzerana ikoko kana uyo asina kuzomapipisa kuti munosvikangaende kwapolisa ndozoita nyaya yake akachenurwa yes vakatora maponesa 2 zvese mabhatiri masolo vakatora zvinoti hapana chinhu chaakabhadhara pamhosva yake saka it's criminal inobharika